Yeah, ndadzoka manje. Ladies and gentlemen, ndadzoka. Ndine nyaya imwe yandiri kuona panapa. Hama dzadiwa. President weku Malawi uya ameno zvanguru. Saka ajoina chikwata cheku foka ichochi. Chikuitwa ku China ku 2024. Apindiro ipapa but zvina zvina kumumirira mumushe. You know, sometimes ndombofunga, I don't know. Ndombofunga kuti vanhu ava vanenge vakapinda sei pazvigaro zvekuzonzi aite president munhi kana achisangana nema challenges nema situations akadai. Anenge akabva sei ipapo. Ndozvo zvandogara zvinogara zvindinetsa izvozvo because ndosaka pachizonzi vamwe vachiti mwana anenge akaringa kana akata sei. I understand kuti you know my liberation movement angorerera ega ari kungoita inonzi ari kungofa a natural death ega pasina kana avasuzunguzira zvokuti munhu akangosvika kati mbandi ngavabve because what they do is vanenge vachigara vachingozva kuti vane chimbimbidoga chacho kuti tisu takatozirwira nyika tikadidi saka ndoparuzosvika vachizodyiwa neguys dzakaita sana chakwera. This guy uyu I think tingati I don't know ari kunzi is the worst president akapana president esakatonga ikoko ari kunzi uyu bayo zvakamuomera. So ndiyatanga rokubudikira ari kuti we are heading to China for the FOCAC 2024 at which we intend to pursue Malawi interests in industrialization, agricultural modernization, peace, security, high quality infrastructure development. Ndo mashoko atanga ari kubudisa. But maZimbabweans, South Africans, Zambians, you know, Malawians, tingangoti vanhu vese vari mu Southern Africa SADC team vataka kumufamba zvokuti kana nini ndo pandiri kuti vakomana ava ma elections vakata kuwina ere kana kuti vakangoita ikungopuwa mari dzawo dzengonzi chipinda yo since ma ruling party ma liberation movement agara asisina power aringofa natural death because this guy zvinhu zvacho zviri kunge zvomuvandira ndo manori andikuzviita. So parikunzi during the month of August you were hardly a resident of Malawi. September appears won't be any better from China. Where are you heading, Mr. President? Yeah. Ndo murume uya kuti Paula noti kwa SADC summit akatoti ndikutungamira ne 2 to 4 days ndikutungamira ndo mufana unonigirina SADC summit inondibatira ikoko ndatoko. Rozo kunzi muna August anatobogara ku Malawi kwacho ungobuda cheta udai abuda udai adzoka abuda adzokera adai tongombeya of Malawi ndoza story. So vanhu vari kuedza kumuonesa kuti naime ende chizorongwa chacho manje ndo chinozonetsa kuona kuti I think munhu kuti anenge achifarira traveling zvanofarira traveling zvimwe zvinhu zvakazonyatsoitika kwaari akura vanhu vekuti vanenge vasina exposure. Ndosoiona most of the time pepe vanhu vachiti zvinonetsa kuvhotera president kuti anenge ari murombo anenge achitambura anenge achinetsa kuvhotera. I think ndo imwe nyaya yacho inenge ichiedza kurifewa ichitaura panapa because kana zvinhu zvakudai so zvokuti munhu unongoti wangopinda wakungoti vanhu everyday vanochikuataka. Inini my first days I used to believe kuti maybe these guys vanonyeberwa but ndakazoona kuti no avavenyeberwe and hapana anovavenga. Munhu anenge achitunga vanhu vanenge vachitotaura zvinhu zvine chitoitika paground ndo chokwadi chinenge chitongoripo chaizvozvo but ichokwadi chekuti ukachinzwawo like for example ukaudzwa chokwadi about munhu unofarira kuti munhu uchibhiliva maari ukanyatsochudzwa chokwadi about munhu unoona kutanga uchivenga ari kukuudza paunozozvidiscover later unotanga kuzotsvaga aikuudza waya but it will be too late. So munhu ari kuti why do African leaders accept to be someone like little kids? Why can't you summon the president of China to Addis Ababa? Urikuona bani nyaki because musangano wa Africa urikuona uchitwa ku China uzizwe kuno munganidzwa mesa right ngatonisani imene mbiza did my president yese we Nigeria akaenda futi zvakaoma zvatora. Anyway ameno zviri kwa muri munoona senyaya but apa pakashata apa pari kumbooneswa uyu tongombeya ari kunzi to be honest Malawi hasn't improved ever since you become the president. Nothing has improved. Those must kutaura kunzi kubva pokangopinda kwa president hapana kana wani chakachinja. In fact chisaka kana pasina kana wani chakachinja it simply means life yake iye ndo yakachinja. That's it. Ndo zvinenge zvingoripo. Ari kubuda ari kuti the money that you have spent globally could have improved the lives of ordinary Malawians. You are now as good as staying
in an aeroplane atozima kugara nyomundege because mari yamukushandisa icho like pese pano travela vanhu veva mapresident panoshandiswa mari and iyoyo haisi secret and haizombofeka yakaita secret ndo zvazvitongori pese pano travela these guys panoshanda mari mwari kuti I support your new record, especially the opening up and expansion of the longest roads. I'm one of your investors in energy and took forward to you come and lay a foundation stone during the ground breaking ceremony. Just help expedite the PPA that were fully negotiated. Beneficiary kwa Ariwo. I think it's my first time kunzwa munhu achitaura kuti ndakazombodai so tikato something new chinobatika. It's my first time about this Malawian president. Pesa pane chingonzi akadai akavhara akadai adya mari tichitombotrayo kuti kana pane one akambona akaona mabasa anobatika akamboitwa like I always say kuti even zviri zvemuZimbabwe timbotiudzai kuti ningambogona chakati tombouyawo tombomcelebrate ningi wagona chakati but zvinozoita hama ponoda kutrayo kuti but yapa ninga nanga agona unobva kwabuda imwe nyaya akadya mari yakadai pakazoda wotonoti pakatoshandiswa mukana wekuluta zvakangoma. The problem with us as a country, we always think that the solutions for our problem will come from other countries and not from us. Dambudziko iroro rinotori hombe zvakafanana iye saka ringotenderera saka anofunga kuti pamwe vanhu vari kunze vanokwanisa kuuya vachimubatsira kuti zvinhu zviende kumberi but mahwani ndosaka pasina kana chekuzobuda chiri kuitwa. Mwari kuti vachakwera the best idiot of our time. The only thing he brought to Malawi it's his American accent, nothing else but plunder, corruption. This guy is a Zimbabwean. I don't know, I'm a Zimbabwean, but I'm not bitter to the extent you could comment about nyaya I don't even know what's going on, but those are it is what it is, and tinongogara tazongobudisa nyaya sezvazvangori hapana yakanyanya sterek mwari kuti you are the wrong people representing Africans in this generation. You people don't know why you are presidents. Mumwe wataura kuti pavanhu vese maybe I don't know. I mean, do you think it's true these people ndo vanotori wrong pakurepresent Africa generation yavo ndo vanhu vabaizi vekupedzisira? Do you think it's true? Tell me guys, pamwe zvinhu zvacho nini kabisa nyanya kuenda kukomenta unoona kufunga zvinhu pamwe zvinhu zvacho pamwe ndine nyanya kutaurisa. But we are not seeing progress after these trips. It's high time these trips translate to practical things on the ground. Yeah, pakashata. Then saka ndo mashoko arikusangana vachakwera kubva kuMalawians maZimbabwe. So what I did ndanyatsogara pasi ndichinyatsoongorora but ndangoti alright fine uyu muZimbabweans uyu muchinchi ndichingotora mani ndangosanganisa. That's why ndati macomments aya ari kubva from vanhu vemuSADC kuzipfungwa dzevanhu dzinoita siyana but ari pamahwani panyaya yekutoenda kuChina kwaenda. It's just that guy wekuti hake anabasa nazvo ndozvimwe zvinhu zvandakatoona. These guys vanenge vanotoendeswa kuchikoro kana course iya yekuignore ndozvimwe zvinhu zvandakatozoona because zvimwe zvacho dai vaitoteerera zvinotaura vanhu I don't think kuti vanhu vangadai vachiri kucomplainera izvo zvingadai nyika ine pasi rino reAfrica irineka tisisina ivo kavanhu ivavo. But anyway, ndangoti darikende panapa ndikuzivise nyaya yekuitika. I mean, munoionawo sei? You tell me in the comment section. Ubva like this video.